Tinokuchingamidzai muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Ndakazvarwa mumhuri ine vana 4, mukomana mumwe chete nevasikana 3. Wekutanga mukomana, ini ndiri ini last born. Ndakazvarwa mugore ra1985. Takakura tichigara kumaruzevha ekwaseke uko, ndokwaiva nemusha wedu. Ikoko taisava vanhu vanotambura hedu, nokuti zvese zvipfuyo pamba pedu zvaivepo, asi dambudziko raivepo vaive mai vangu nyakubereka. Mai vangu munhu wekuti vanotaurisa, vanokara, vanoda zvinhu zvekuti chero munharaunda matinogara hapana aisavasiva. Chainyanya kundinetsa ndechekuti mai vaive mudiki zvakanyanyisa kuna baba, nekuti baba vainge vatova harawa chaiyo yachina musoro wese, asi amai vaitozvinzwa chaiko. Saka nekuda kwekuti baba vangu vaive vava munhu akura, musha wedu zvizhinji zvaitongwa nachera. Amai vangu ndichera muera shava chaiye. Ndichizonzwawo nevanhu vaitaura vaiti baba vangu vaive vakaroora tete vamai vangu, saka zvinonzi tete vavo vaive nedambudziko rembereko, saka vakatoroorwa nababa vakagara makore akawanda vasina vana. Asi zvinonzi tete vakazorwara ndokufa. Hanzi amai vangu vakatanga kudanana nababa mukuru vavo ndokuita nhumbu vachiri kumba kwavo. Nhumbu yakazoonekwa pavakazotaura kuti yaive yabamukuru vavo, ndokuroorwa kwakaitwa mai vangu nababa vangu. Zvinonzi mai vangu vaive vachitori kuenda kuchikoro panguva iyoyo. Sezvandambotaura kuti mai vangu munhu anokara, ndinofungirawo kuti ndinofungirawo kuti nekuda kwekuti baba vaive munhu akatibudirirei panguva yavo iyoyo, ndozvakachiviwa nachera. Saka ndokuwanana kwakaita mai vangu nababa pachizozvarwa hanzvadzi yangu yekutanga. Amai vangu munhu wekuti chero hama chaidzo dzababa hapana kana umwe chete wavanowirirana naye. Ini ndichikura ndaifunga kuti kuda vanovavenga kana kuti vanovengwa, asi ndakatozoona kuti chera vane dambudziko. Ndakati ndatova musikana atosamukawo, ndava form 3, ndakatanga kuona kuti pane zvinhu zvisiri kunyatsofamba zvakanaka pano, nekuda kwekuti pfungwa dzinenge dzakudhonza. Madzikoma ese angu vaisafarira kuuya pamba. Kazhinji bhudhi vangu ndivo vega vaiuya kuzotiona, asi mai guru vainge vasinganyanye kuuya kumba nekuda kwekuti mai vangu vaitaurisa. Ndichiri kurangarira umwe musi mai guru vakauya kuzotiona kumusha. Vakanga vauyawo negrosari shoma, asi vakatukirirwa namai nekuda kwekuti vanga vasina kutenga mazoe pazvinhu zvavanga vatenga. Mai guru musi iyoyo vakadzokera vakazvimba maziso nekuchema. Sisi vangu vakuru vainge vasingatombowirirani namai, kana nekuda kwekuti mai vaida kuti sisi varoorwe nemunhu wavaida, ivo sisi vakatizira kumukomana wavo wavaida. Saka sisi vangu vaitouya kumba ka1 pagore, asi vaisatombogara kure havo. Wandaiteedza naye aishanda kuBulawayo, asi aisanyanya kuuya zvekukumba zvakare. Chaingoita kutumira grosari nemari. Kubva kwaakaitawo pamba, ainge atokonana namai vachida kuti aroorwe nemwe murume wemunharaunda medu imomo ainge afirwa nemukadzi. Ndangoti ndikuratidzai unhu hwamai vangu nyakubereka. Saka ndati kurei, ndatova form 3, vakatanga kuita zvekutengesa. Ndonguva nyika payakatanga kuoma. Saka mai vaiita zvekuhodha mabhero, voenda kumaruzevha vachinochinjisa nechibago, nzungu, nyimo. Ndo wakava muraramiro wedu iwowo. Kazhinji ndaitosara pamba nababa nekuti mai vaiti vakaenda vanogona kutoita vhiki nehafu vasipo. Saka ndakasvika pakunyora form 4 yangu zvakanaka, ndakapasawo zviri nani, asi mari yekuendera mberi paive pasina. Saka nekuramba ndakagara pamba, ndakapedza chikoro. Mai vakatanga kungonetsa. Sezvandambokuudzai unhu hwamai vangu, vaive vasingadi munhu anodya sadza ravo mahara. Ini ndaiva munhu uye akanyarara zvakanyanyisa chero izvezvi. Amai vakatanga kuenda kugokwe, ndokwavanoitira basa ravo. Saka zvakaitika kuti vakaenda kwana kunge ka4, vachienda kupa vakadzoka, ndakanzwa vakuti next time pandiri kudzokera tinoenda tose. Haungamboiti basa rekugara uchidya sadza rangu pano. Mazuva akasvika tikasunga mitundu yedu takananga kugokwe. Takarongedza mitundu yedu, takafanobuda mangwanani takananga kuMbare. Takanobata bhazi regokwe.
tikanosvika kwataienda kunze kwatosviba chaiko. Ini hapanawo chandaiziva, ndaingotevera mai. Takasiya mutundu yedu mune imwe storo, ndokungotakura chibhegi chaizere nehembe dzedu dzokupfeka nemari, ndobva tikabva pamastoro. hatina hedu kufamba pakareba zvakanyanyisa. Takaona takutsaukira pane umwe musha, asi waitoratidza kuti musha wakakura uye wakavakwawo zvakanaka. Takanotambirwa navamwe mbuya, asi chakandishamisa mai vangu vaitodana mbuya ava kuti vakoma. Takatambirwa zvakanaka, tikanogariswa muimba mamutorere masofa neTV. Mai nambuya vaya vakatanga kutotaura nyaya zviye zvinoratidza kuti vanhu vanozivana zvakanyanya uye vanotowirana chaizvo, zvekuti takabva tatoisirwa mvura dzokugeza pamoto tikatobikirwa sadza. Asi pamba apa paive nevana vakawanda, ndingangoti vazukuru ava vaisvika 8 kana 9. Takapuwa pokurara mangwanani, takamuka tatoisirwa mvura kugeza. Tichipedza kugeza takapuwa poriyeri nedovi netii nechingwa chekumastoro, apa iri upfu chaiyo. Ndati ndikutsanangurei nekuda kwekuti panguva iyi zvinhu munyika zvaiveri zvakaoma, zvekuti kuwana pamusha panodyiwa dhaiti yakadare apa pane mhuri yakawanda, zvinenge zvichitoreva kuti vanhu vanowana chaiko uye vane mari. Paive pakavakwa imba hombe dziya dzekumalokesheni neraundi hombe chaizvo. Nechepanext pacho paive neimba imwe hombe futi, ngati yaive about 6 to 7 bedroom. Paopposite pacho paive neimwe hombe zvakare yaive neraundi futi. Dzimba idzi dzaisava kure nakure zvekuti dzaitogonesa kuti waitofunga kuti musha mumwe chete. Mabhegi edu atanga tasiya kustoro akanotorwa nengoro. Takaswera pamusha uyu, asi vanhu vakange vakutouya vachiona mbatya dzataitengesa. Vamwe vaitenga nemari, vamwe vachidirisa. Mbuya vepamba apa vaingonditi muroora, asi handina kumbozvisa mupfungwa kuti kuda pane zviripo. Ndaingoti ndo hunhu hwevanhu vakura zvavanoita kondagozive hangu kuti ndakanga ndatogarwa dare rikapedzwa ndisipo. Kwati zuva rovira, ndakanzwa mbuya vaya votuma muzukuru wavo pamagrosa kunofona. Ndonguva iye kusati kwane mafoni, vanhu vaita zvemapayphone. Hanzi enda unofonera sekuru vako vaudze kuti kana vachikwanisa vasvike kuno mangwana nekuti muenzi wavo akauya. Saka indakangoti kuda vari kureva mama, pamwe vanositengeserana, kuda pamwe haungaziva nyaya dzevanhu. Zuva iroro takaurayirwa mbudzi chaiyo. Chifumo chamangwana acho mai vaiti ndozuva ravanofamba vachitendera mamisha vachitengesa. Asi chakandishamisa, mai vakaramba kubuda neni nokuda kwekuti tichibva kumba vakanga vati tiri kunotengesa. Sakana wondirambidza zvinorevei futi. Ndakasara ndakagara pasi pemumango vaivepo pamusha apa. Saka kugara kwandakaita, pane muzukuru wambuya vepo akanga atovawo musikana akangoda kuenzana neni pamakore. Akauya ndokutanga iri kutaura nyaya tichizivana, asi chaindishamisa mukutaura kwake ainditi mbuya. Saka ina handina kuzombozvisa mumusoro, ndakangoti pamwe irespect hameno. Akazonditi timbovarairwa tichisvika kumastoro kwacho. Mukufamba tose ndipo pandakakwanisa kunzwisisa kuti mbuya vaigara navo vaive mai vamai vake vakange vakafa, vakamusiya achiita grade 7. Aiva vanenge na 2 vaitogara ipapo, uye vamwe vazukuru vaivewo vana vevana vambuya vake vaive vakafa. Mukutsanangura kwake aiti mbuya vake vaive vane vana 7, asi kuti vese ava vakapera kufa, kukangosara mumwe chete wavaiti sekuru. Chiona mukutaura kwake ndakakwanisa kuzwa kuti sekuru vake ava ndivo breadwinner pamusha. Kumazuva rovira, mai vanga vatodzoka kunotengesa, vakatogara pasi pemumvuri nambuya vaya. Ndakaona pamusha pasvika mota pickup yeNissan white, mukaburuka murume akatoita wechikuru wekuti makore akanga ave ne45 years. Akauya neumwe mukomana wechidiki. Ndakabva ndaziva kuti ndivo sekuru tichaona vanga vachirehwa vaya. Nekuda kwekuti vana vepamba apa vakatanga kuvamhanyira vachidana zita ravo, vakasvikogara pasi pamuti paiveri pakagara mai nambuya vaya. Ndakangonovakwazisao ndokubva ipapo, nekuda kwekuti ndakangokurawo ndisingade zvekutaura, uye takangokura tichidzidza kuti vana havagari nevanhu vakuru. Asi chakandinetsa, sekuru
tichimhoresana. Kundimhoresa kwavakandiita, vakanditarisa zvakanyanya ziso riya rinoita remunhurume kana achichiva mukadzi. Ko ndaizive handina ndatokura ndakutonyengawo, asi ndaivere ndisati ndaane mukomana zvangu. Ndaingova munhu akadzikama zvekuti. Vakagara pasi pemuti kwenguva yakareba chaizvo. Ndopandakazoona mumota muburitswa crate remadhiringi zvekuti munhu wese aiva pamba apa hapana akashaya. Ndakazonzwa ndakudaidzwa paivaiva vakagara. Mai vakanditi security teacher vaida munhu anovabatsira kutsvaira kumba kwavo, zvekuti kana vakaona kuti ndinogona vanozobva vanditora ndotanga kushanda full time. Ini handinambofunga zvakawanda kana kuti pamwe hwanga huchiri hwanana wekuti vanhu ava vagara vachizivana. Inini ndakatodaira mudenga ndichitofara kuti kana ndawana basa ndoitawo zvandinoda neupenyu hwangu, nekuti ndakange ndangogara kumba ndisina zvekuita. Nekuda kwekuti ndaive ndapedza chikoro ndakangogara pamba, ndakaona baba ivavo ritori zambuko rangu nekuti basa ndaitorida uye ndakange ndaneta nekutukwa namai. Saka vakazoti taifuma tichienda mangwana acho makuseni. Asi chimwe chaindinetsa ndechekuti ndaingozviti ko ivo baba ava zera ravo vachiri kudanwa nezita sei. Kuchiedza mai vakatonyepera kundirayirawo semwana ari kuenda kumba kwevanhu. Ndakaisa kasechere kangu kaive nehembe mumota ndokubuda takananga kukwekwe. Apa takanosvika zvakanaka ndopandakazozivawo kuti mumwe mukomana aifamba nasecurity teacher aive futi muzukuru wavo wavaigara naye, rega tingomuti Pardon. Takanosvika pamba pavo zvakanaka, vaitogara kumayadhi, rega ndidaro nekuti kwave kusiri kulocation. Pamba pavo paive pakanaka, pakachena futi panze zvese nemukati, asi kuti ndakamboda kubvunza ndikangosiyana nazvo. Pardon ndiye akazonditsanangura kuti ndiye anoita basa repamba zvese nemumba. Panguva iyi aiti anoshanda kusitoro kwasekuru vake. Vakanga vane mastoro 3 mukwekwe imomo. Asi Pardon aishanda pasitoro inoita zvekutengesa mapatsi emota. Imba iyi yakanga yakakura zvekuti ine marooms 6. Ese pamwe chete aita 9. Uyezve kuseri kwaive necottage. Futi musi watakasvika ndakarambidzwa kuita basa. Vakati ndisaite nokuda kwekuti vaiti ndimbozorodza nyama tabva parwendo. Zuva iri takarara zvakanaka, chifumu mangwanani acho vose vakabuda vachienda kumabasa avo. Ini ndokusara ndichitsvaira pamba. Asi pamba apa chaindinetsa paive pasingamboratidzi kuti pane mukadzi ovana. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti saka baba ava vainzi ticha vanga vasina mhuri here. Zuva iri ndakashanda ndikaita tara zvekuti zuva rakasara ronyura ndatopedza ndine chimwe chekuti ramangwana racho ndosuka mawindo nemaketeni kuti ndigodzokera kwaiva namai. Usiku vakauya neusavi tikabika tikadya, asi nguva dzekurara ndakashamusika sekuru vakuti kuna Pardon ngaatore hembe dzake dzese anoisa cottage ndokwaachange akurara ikoko. Iye haana kumboitawo nharo, asi ndakabatwa nekutya kwakanyanya, asi chokuita pakanga pasina. Pardon paakabuda, sekuru vakabva vati ndichambobuda kusvika kubhawa, ini ndikasara ndokugeza ndokurara. Ndatobatirwa nehope nguva dzatoinda, ndakanzwa mota yadzoka. Sekuru vakanga vadzoka ndokupinda, asi vakanga vakadhakwa zvekuti dzaitawo kuma past 12 dzeusiku. Vakasvikopinda mumba mandaive ndakarara ndokundibvunza kuti ndaive ndakarara here, vaida kutaura neni. Ndakabatwa nekutya, asi ndakazongozvishingisa. Ndopandakamuka ndikagara. Vakatanga kundiudza zvekuti vaida kuti ndiite mukadzi wavo, uye vakanga vasati vamboroora kubva vari mudiki. Ndakanzwa hana yangu kurova. Vakazondiudza zvekuti zvese zvekuti ndiuye ndishande hazvisiri izvo zvandakange ndavinga. Baba ava vaida kuti tiwirirane, uye vakange vatomboratidzwa mapikicha angu namai vakandifarira. Ndiko saka mai vakazouya neni kugogo. Vaitoti mari yose yandakakwidzwa namai ndiye akanga avapa.